Ko, kwaiva kurota here? Ko, ndainge ndava kudenga here? Ndakanzwa muviri wangu kuti no. Rwainge ruri rudekaro rwedu naYunazve. Tainge tiri mumumvuri wedombo. Tainge tiri kunofura mhepo. Chakaipa ndakanga ndisina kuchiona. Iyi ndiyo nguva yandakanga ndakanganwa kuti kuna mai vasara. Ndakanyatsomutarisa pameso ndikagutsikana kuti painge paine mwanasikana. Maziso emwoyo wangu akanyatsomuti jee. Ndikati ya, zvaitika zvokuona muteyazuva uyu. Takambotarisana kwekanguva, kwete zvokudzvokorana zviya izvi, asi kung'ang'anidzana chaiko. Ndakanga ndagarwa nomufaro zvokuti nyangwe dai Mwari akanditi, hei vana vangu, chiuyai kuno mupinde denga, nguva yakwana, ini ndaiti chimbomirai baba, sanai zvenyu kutonga vamwe, isu tichauya mauro. Yuna akatangisa kuzvibatsira nezvaiva mupasuru iya. Aiti kana ava kutsenga, pamatama ake paibuda zvimakomba zvakati dode. Mazino ake ndaiaona achinyatsoti svata kupinda munyama yezvimasangweji zviya. Mazino acho aitaritsika sebadza riri kutimba mudoro setsenza. Pandakazoti cheo kutarisa mativi ainge akatipoteredza, ndakaona chidhambakura chakanditi twitwi kutarisa. Maziso acho ainge anotiongorora. Ndakafunga kuti chichakaroti hei, muri kuitei pano imi. Ndakada kuchiti kuchidzinga rambei chipuka chiya chadzika midzi. Yuna, ona zvako chidhambakura icho. Unoti haasiri mashura ayo. Ndechipi? Yuna aitova zvake mushishi yokudya. Icho chiri pakadombo ako. Changuri chauya ufunge. Haiwa, chiregei chakadaro. Ko chabvunza nzira here? Munofunga kuti chobva choti ndipewo kudya here? Ini handina kuziva kuti Yuna ainge aine chivindi chakadaro. Kuna vasikana vazhinji vanoti kana vaona chidzvinyu zvacho vanouruka kusvika mudenga umo. Asi Yuna akaseka zvake achindizembera. Pakarepo ini ndakabva ndakanganwa nezvechidhambakura. Ipapo ndakatura femo somunhu ainge achangobuda mumakundano okumhanya. Mwanasikana akabva achipotsera nekabvupa kenyama achiti, sva, hecho chava kuda kundisvanikira. Aizve, hachidero chine ngozi yekwaamai vachosu. Apa Yuna akazonyanya kundimbundikira. Maoko ake akanga andikomberedza kwazvo. Chidhambakura chiya chakandondodza chichiuya kwatiri chichivavarira pakabvupa kaya. Chakasvika pedyo nesu chaizvo ndokubva chati tsviririri tuzu. Tose takanyatsoona pahuro pacho kutamba-tamba. Chinenge chine ngozi haikona, kunyange zvake akatanga nokushinga, asi panguva iyi Yuna akanga ava kuchifungira zvakawanda. Meso aYuna ainge ari kuchidhambakura zvaaitaura kudai, asi anguwo ainge asisaoni zviri kuitika. Hana yangu yakanga yava kudididza kurova, kwete nemhosva yekutya chidhambakura, ayewa. Ndakangozokwanisa kuti, hei mhani chidhambakura iwe. Pandakachisimudzira ruoko chakabva chati chari chichienda kuseri kwedombo. Ndipo patakazotanga kugara takadekara zvakare. Neni ndakatanga kunzwa kurerukirwa nokuti Yuna akanga asuduruka kubva kwandiri zvishoma. Akanga andiregedza agara oga zvakanaka. Ko, inga hamuna kuzenge matenga zvinwiwa nhai imi. Tonwira chii zvino? Kudya ndadya zvangu, kushora zvinganzi ndihwo uroyi chaihwo. Asi nyota chete ndiyo yandakwana nayo vedu we.
Yuna akataura achinge anotsinzinyira, maziso ake akatarisa mudenga. Muromo wake wainge wakati tikitiki namafuta ezvinonaka zvaainge apedza kudya. Akanga amedza tudyo twakandotusva nyota yake. Ii, apa ndini ndadzirasawo wena. Kana kumbozvifunga zvangu, izvi zvandinzvengawo chaizvo. Rega ndione zvandingaita. Ndakanzwa kunyara zvandakaona kuti ndainge ndisina kuuya kana nekabhodhoro kamwe zvako kezvinwiwa. Ndakazvibvunza kuti ko, kana ndikasamupa zvose zvaanoda nhasi uno, ndingazowanepizve imwe nguva yokufadza mwana uyu. Madanha angu paari ndingazoapedza rini? Ndakati dhuu kufunga. Mwoyo wangu wakandomhara kune imwe business center yainge iri pedyo negomo rechidzura. Iyi yainge ichinzi Dzere Business Center. Yainge iri pamhiri pakatarisana nenzvimbo yatainge tigere musi uyo. Mwoyo wakanditi, iyo motokari iri apo iyo, manyira zvinodiwa nomwanaka. Chero mari iripo, chii chinokukonesa pazuva romufaro wakadai? Pedza chishuwo chomwanaka iwe. Pakarepo imwe pfungwa yakanditi ko, iye mwana wacho anogosara nani pano kana waenda kundotenga zvinwiwa izvi. Ko, ungagogona here kutoenda zvako naye panzvimbo ina vanhu yakadaro? Mumwoyo mangu makatanga kubuda makakatanwa, ndomusiya oga here? Ndoenda naye here? Izvo dai midzimu yangu yange yakadirwa zvakanaka apa ndaigona kupiwa zano chairo. Nhai iwe Yuna, mudi? Yuna ainge asingadi kupedzisa kutaura izwi iri. Handizivi kuti sei. Ndinoda kundokutengera zvinwiwa zvawataura. Nguva ichiripo zvokuti kana ndikaenda ndinodonha pano iye zvino. Ndinoda kuenda padzere paya apa, hakusiri kure. Ndinoenda nemotokari. Handiti uri kuzvionawo kuti hatingaende tose apa. Vanhu havafari kutiona tichinanaidzana wena. Ungasara woga here? Ini ndinofunga kuti zvimwe ndingawana watorwa navanogona zvavo. Haiwa, endai zvenyu. Ndinosara ndoga pano apa. Hapana chinondiwana. Munoti ndichiri kamwana here? Ndinosara zvangu ndichitamba nechidhambakura chiya ichi. Apa mwanasikana akaseka achirasa musoro, mazino ake akanongedzera mudenga, achitaridza sembeso yamirira kutsetsa shamba renhopi. Inga mune ruchengera imi, munoti zviri nyore here kuti munhu angoerekana anzi nomumwe murume handei, ndokungoti nyamwi kwava kuenda. Dai matomhoti zvimwe ndingatya zvidhambakura zvinobva mugomo, ndingati zvimwe mafunga. Haikona kuti ndigotya munhuwo zvake. Yuna akatanga zvekuseka semunhu ainge anzwa zvimwe zvinhu zvitsva. Chokwadi, endai zvenyu makafara. Ndinosara zvakanakawo. Munodzoka tikandotandara zvakanaka. Asi imi mandisetsa chaizvo. Munoti munhu anodyiwa nei masikati akadai. Asi zvokuti tiende tosewo, kwete. Ndinoziva kuti pazere vanhu padzere apa. Tingasvikoti namainini vangu Dhuma mugozvishaya kuti modii. Dai chigagairwa ichi chaiziva kuti zvimwe ndiko kwaiva kuseka kwake kwokupedzisira, aidai atonyanya kuseka chaizvo. Ndakamutarisa ndokuona kuti mwana aitotaura zviri pamwoyo wake. Ko, ndaiziva here kuti handaizodzoka ndikatandara naYuna? Bva zvisinei, chisara zvako. Ndinodzoka pano iye zvino. Ndakada kumumbunda ruoko ndokubva aramba achiti, nhai, muri kundishurira here? Munondioneka kuti muri kuenda kure here? Moita sekunonzi hatichaonani. Ndakatarisa karingazuva kangu ndokutarisa kumeso kwaYuna, wane iye akanditarisawo neziso rinenge raiti, mufambe zvakanaka, dzamara taonanazve kana Mwari achida. Ndakapinda mumotokari ndokuikorongonya.
yakamboda kuramba, asi ndakaramba ndongoishereketera dzamara yabvuma. Kudhonza kwayo ndainzwa kuti hakuna kuita zvakanaka. Ndakaikurunga ndokupinda mumugwagwa. Ndakazoti ndava kusvika padzere, ndava kutodongorera muchivanze chechitoro chavatiki, ndikasinzwa injini yayo kuti gwigwigwi ndiye zii. Injini yakabva yadzima, mwoyo wangu wakati tono sejira radirwa mvura. Ndakamboizarura ndokubata-bata, asi hazvina kubatsira. Ndakafunga kumbotanga ndatenga zvandaida ndichiti ndigozouya ndotambura nayo kamwe. Ndichingoti fambei ndakananga kuchitoro chavatiki, ndakabva ndaita mahwekwe navandudzo. Ndakati nechemumwoyo, imhosva yei kusangana namashura akadai pazuva ranhasi. Ndakangozvibata ndokushinga kusangana navo. Kazi waimushoma chinovava. Inga nhasi wapedza matunhu nemota yako iyi. Kubva zvandakuona kutaundi zviya, nanhasi wanga usati wadzokera kumba. Ko, wagosiya motikari kunze kwemusha? Asi yakatakura mbanje. Tose navandudzo takamboseka. Vandudzo vaiseka vachindibata ruoko murudo rukuru. Iri kuda kunetsa chaizvo. Tisina kupedza nguva, hurusa takaona haano mashura. Tafa akaerekana ati neGP4. Muchinda akabudamo ndokutanga achaya sarupu kuna vandudzo. Ndine shoko nemi sajeni. Musikana anonzi Erina awanikwa akarukutika munzira inobva kugomo rechidzura iya ichienda mutaundi. Atakurwa akaiswa muchipatara, haasi kunzwa zvakanaka, zvakare haasi kutaura. Zvinofungidzirwa kuti nyakurova uyu atiza. Zvino isu tiri kutsvaga kamwe kakomana kanonzi Temba kuti tikabvunze nezvenyaya iyi. Kuda kangabatsira kuti tiwane nyakushinwa uyu. Ndichinzwa mazwi ose aya, hana yangu yakati bvudyu. Ndakaziva kuti pakanga pasisina chakanaka. Handira yakanga yarutsa mututu. Masaisai akanga ava kubuda mumadhaka. Ratova basa iri chinovava mushoma. Chitotyaira motokari yako umboisiya pano pavatiki. Ini kana usipo iwo womene handinyatsi kuona kuti vafana ava vanganyatsogona nyaya dzakadai. Zvawati mota yako haina stata, munogona kuisaidzira mukaisiya pano pavatiki. Haina chinoiwana. Vatiki ava ishamwari yangu. Vandudzo vakanga vava kutaura neizwi rezvebasa. Pamutemo wedu hakuna anotenderwa kupikisana nasajeni kana pasvika pabasa. Ini handina kugona kuvapingudza, kunyangwe dai ndaida zvangu kukumbira kuregererwako, ndaiti ndiri kuenda kupi. Ndakatanga kufunga nezvaYuna, uyo ainge ari oga mukati mesango. Ko, mwana uyu nhasi anodzoka nei kumba kwake? Rini anogoti ndafunga chii? Kosei zvaramba zvakangonangana nababa vacho. Nenguva isipi tafa navamwe vakauya ndokusaidzira mota yangu. Vandudzo pachavo vakauya kuzosundawo mota iyi murudo rwavo. Ko, vaiziva here kuti ndiyo yakanga yatakura mwanasikana wavo ikamusiya musango? Takaisendeka pedyo nechitoro chavatiki. Handina kuzowana nguva yokutenga zvinwiwa zviya. Nyaya yose yakanga yaenda naparutivi. Imwe pfungwa yangu yakaenda kuna mai vasara. Nhasi muyeratembo uya achati kudii panyaya iyi? Ko, kana mwana wavanhu akawanikwa netsaona, nyaya iyi ndinoibuda here? Kuti nditaure kuna Tafa kuti painge paine nyaya yakadai, ndakaona zvakaoma. Ndakanzwa hana yangu kurova sezvinonzi maiva navakadzi vaijijana muduri romupunga. Takapinda tose mujipi tonanga kuhofisi. Basa rakanga ramuka. Muchekwete webasa wainge wati dzu mberi kwedu.
jipi yakanga yava kutyairwa navandudzo mbune yakaruma mumugwagwa yonanga kutaundi. Ini ndainge sechitunha chiri kuendeswa kumakuva. Musoro wangu wainge wazara nemvura. Unofungei nenyaya iyi chinovava? Mubvunzo wavandudzo uyu wakandivhundutsa zvikuru. Ndainge ndisiri mumota iyi, ndaiva kuna Yuna. Handina zvandakavadavira asi kungoti tinoda kutanga taongorora ndokuzowana mazano atingaita. Ndinovimba kuti vose vakanyumwa kuona kuti ini munhu anosiva godobori rokuvhendenura zvinhu ndakadavira sei ndichidaro. Takanga tava kuona dhorobha reMoja kuti nye. Jipi yakanga yava kufuridzwa nemukuru uyu. Zuva rakanga ronanzva pamusoro pedzimba dzedhorobha. Zvatakanga tava kupinda mudhorobha ndakanzwa mwoyo wangu kupisa chaizvo. Ndakatanga kusuduruka pandainge ndigere sezvinonzi paiva netsikidzi dzaindiruma. Mibvunzo mizhinji yakatangazve kundishungurudza. Kana zuva rikadoka Yuna ari mugomo oga zvinozovei? Angagona here kuenda kumba kwake usiku ari oga? Ko, anoti ndamutiza nhaye? Ko, ivo vandudzo vakanzwa kuti mwana wavo haako kumba zvinozovei? Ko, kana zvikazivikanwa kuti ndini ndamusiyako pachabudei? Ndinodavira ndichiti kudii? Ndiko kupera kwechitsauko 5. Tichapfuurira pamberi nechitsauko 6 pamazuva ari kutevera.